Hi guys, welcome to Tfafers TV. Muri sei kumativi ese enyika? Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Silent Killer, ngirozi yehondo, achinyomba Seh Calaz. Pane imwe ngoma paafichwa iye Silent Killer nemumwe mupfana, asi mabhazi arohwa naSilent Killer asekesa vanhu. Vamwe vanhu vamutuka, vamwe vanhu vakati ari right. Silent Killer pamabhazi ake adedzera kuti, "Ndini ndakapedza mubhanditi career." Akanyora kuti akaimba futi achiti no hit, haana kana hit kusvikira nare zvino. Saka vanhu vakawanda vadedzera kuti aiwa, Silent Killer ngazive zvekugeza, asiyana naSeh Calaz. Seh Calaz anomupedzera. Munongoziva mega, Silent Killer kuti ataure zvese zvaari kutaura izvi pangoma dzake idzi dzaari kuimba, ari kuitiswa naPassion Java, ari kuitiswa naPanganai by birth. Munongoziva Panganai ndiye anoswera achidedzera kuti Seh Calaz apera career. Enezvi Silent Killer ndozvaakutaura. Musakanganwa kuti Silent Killer anenge aunder Passion Java Records. Ndo yanga ichinyombwa futi iyaya nababa Harare, vachidedzera kuti ndo yakaita sei, ndo yakapedza Soul Jah Love, ndo yakamuuraya. Saka handizi guys, munoti kudi? Vazukuru vambuya nandi vazoita kunonzi tati kutukana pamusoro penyaya iyoyi, vamwe vachidedzera kuti aiwa, Silent Killer ngadzikame, Seh Calaz anomupedzera. Munongoziva Seh Calaz pamadhisi. Saka vanhu vanga vachititi aiwa, Panganai anogona kunge angaudza Silent Killer kuti aiwa, iwe bura chi bura Seh Calaz, ndokuti tizame kudya mari mukozi. Munongoziva mega, Panganai akangwarisira padivi pane mari, ndo panoda. Saka enezvi all of a sudden, from nowhere, Silent Killer akudedzera kuti bhanditi ndiye akaripedza career, harina kana hit. Makambozvona kupi, guys? So handizivi kuti munoti kudi. Ndiani ari right? Ndeupasiri right, guys? Silent Killer ari kunyomba Seh Calaz, but munongoziva mega, bhanditi kana rouya, mahwani mahwambi. Thank you so much.